Eni maita mwana wangu machidakwa nekuerenga kunozunza denga, kukoma magunda nekunamata kunozunza zvedenga, muroora mainyatsambo kuimba kunongozunza denga. Hanzi mweya mutsvene unokokwa nezvese zvamaita izvozvo. Ndiyo mharidzi yekutanga. Mazvita henyu, Mwari azokubatsirai murambe muchingoenderera mberi achingo nemumhuri menyu achengete. Ndandangoti pamusoro yekudhara. Shoko redu adikani ndiri kuuyawo neshoko iri ndangozwa richingenge rinotibata-bata. Ndinosigara ndichitaura kuti pandinenge ndifunga kuti ndoshaya chiiwo neshamwari dzangu. Unobata-bata wadikani, hauzvizwi. Asi kuti kana wakutaura maybe tinozobudzwa nemweya mutsvene. Asi unongoti ameno. Kana rikange rawerengwa wavanzwa. Saka Mwari unotibatsira kuti tigone kumbosarudzawo kutsanangurawo zvaanenge atipa mweya mutsvene tikamuteerera. Tadzwa tichiverengerwa musoro wenyaya wangu, musoro apa unoti kuedzwa kwaJesu. Ine ndichibva ndakoti zvino Jesu akatungamirwa nemweya mutsvene. Nekuti tikangoti mweya, kune mweya yakawanda. Muri kuona vari kuuraya ava, vari kushudha, vari kuita semweya inongozwi mweya. Kune mweya yaSatani, mweya yemadzinza inoitawo zvayo. Saka uyu mweya mutsvene waMwari ndiwo tiri kufamba nawo, ndiwo waifamba nemwanakomana Jesu. Pandange ndiri kufunga musoro nyaya ndikati ishuwa. Uyu shuwa Satani haana matyira. Aizviziva kuti mwana waMwari uyu. Asi akangoti haiwawo ndinongomugona chete, nekuti Satani ndakazwa kuti anganga ari mwana waMwari akazodzingwa nekusateerera kwakeko nesuwo akauya pano pasi. Ini dzimwe nguva ndinombofunga kuti asi Mwari wakazviitirei kuudza Satani ari kuudza zvese zvinenge zvaoma manje. Wakunzwa kuti apa pazodai, apa pazodai, kwete nemumba mangu chete, newamwe mashudhirwo ari kuitwa, kufa kuri kuitiwa uku zviri kuita vana madrugs izvi. Kuti Mwari zvino makadzivisa Satani kuti ati kudii kuzvibvunza. Asi Mwari unotika atinoona mata tichiti itai kuda kwenyu kwake. Ndekuda ikoko kwake vakaona kuti akazoona kuti ndichifungisisa ndakaona kuti okay, Mwari akadzivisa Satani panapa kuti timunamate, nekuti dai tanga tichirirarisa tichifara haigona kumunamata. Anyway, regai ndidzoke kunyaya yangu. Tiri kunzwa kuti mambo Jesu Satani mambo muna paningi pana Mateo 4 ipo papo. Mweya akatungamira Jesu kuenda murenje. Hanzi munyengedzi aliye Satani akanga achiteera mweya mutsvene uyu ari Jesu ari mweya mutsvene wacho. Asi akanga achiteerera baba wake Mwari. Akanga achiti paanofamba, kufunga kwangu akanga achinamata achiti mweya mutsvene, imi baba Mwari, ndaakufamba ndaakuenda kurenje uko ndaakusangana nadhiabhorosi aizviziva. Saka ende mweya mutsvene ndiwo waizomutungamira kuti zvese zviri ikoko uchakunda semwana waMwari. Haana kuramba wadikani, dai tatiri su tingadai takaramba. Hanzi akaenda, aenda kudaro. Hanzi akanga achienda murenje imomo, akanga achitsanya, akagara mazuva 40 neusiku 40, 40 days, achitsanya achinamata imomo. Mweya mutsvene vakanga vatomutungamira kudhara. Mwese omwe aifamba Jesu akanga aine mweya mutsvene. Wadikani isu tinokoka mweya mutsvene, tozomudzinga nemabasa edu. Mweya mutsvene umwe neumwe wedu uri pano une mweya mutsvene. Umwe neumwe akasikwa mufananidzo waMwari ane mweya mutsvene. Isu ndisu tinozotsinga neubenzi hwedu. Satani akanga anayewo futi achimuteerera because akanga achifunga kuti nhasi ndinomugona chete. Imomo murenje Mwari kuenda kutotsanya uku, ndinomugona. Akasvika aide 40 days 40 nights idzodzo akaona kuti zvine yabva nenzara. Hanzi akaziya nenzara seruro. Akafamba pasi
makanhamo yese. Saka ndasarudza ruyo. Asi tinazvo zvipo zvakawandisisa. Jesu aive nezvipo izvozvo. Asi akabvumwa kuedzwa naSatani. Ari mwana waMwari ungadai akati handidi. Baba handidizvi. Asi aiwa. Akati regai ndiedzwe kuti ndigoita mufananidzo pavana wenyu vari pasi apo. Makasika mufananidzo wenyu kuti vazoona kuti chii chinonzi kuedza nekushingirira. Hanzi akati nhingi dhiabhurosi iye munyengeri Satani akasvika akati ko aona kuti haiye zvino izvi ndinomugona nekuti afananidzaka. Akati ko iwe uri mwana waMwari ka unozviita mwana waMwari ka. Saka chichinja mahweyo aya matombo aya aite chingwa udye kauguta. Haana kutaura zvakanaka. Aitaura zvekubhowa zviya kutaura kunoita vana vadiki. Chichinja ka udye ka handiti wafananidzaka. Ugute. Mambo Jesu akapindura zvinyoro. Zvakanyorwa zvichinzi munhu haararami nechingwa chete asi nemashoko anobva mumuromo waMwari. Dai ndandirini nemi wadikani taita sei? Tiri kuzvirarama zviri kutaurwa izvi. Tine vana, tine vana baba kana isu vana mai kutaura zvinobhowa zvokuti unobva tarisa munhu uchinge uchati ndodiko zvidi ipapa. Shungu dzakwira dzavhara pfungwa dzako nemwoyo wako. Asi mambo Jesu uri kutidzidzisa apa kuti kana uchinge waedza wataurirwa mazwi anobhowa iwaya dzikama unawo mweya mutsvene uya wafamba nawo watanga kutaura. Wadikani tinogona here kutaura mweya mutsvene wakangani kedu tichingobuda mumba kuenda kumabasa ndanonoka hewo kutomhanya toenda atina. Mweya mutsvene unodaidza dzimwe nguva unotoimba kurumbidza kunamata kuparidza kuti wanonoka. Nesu tinongoenda. Asi mambo Jesu akatidzidzisa chidzidzo ichatiri kudzidziswa namambo Jesu. Saka daifarira ini takafarira kuti Satani akaedzwa naJesu naiye Jesu akaedzwa naSatani. Tisaremerwe, tisapopote kuti naisa takaedzwa. Mambo Jesu ari kutidzidzisa kuti makundiro tinokunda sei. Zvikati Satani haana kumbomurega izvo akapindura achidaro. Akaendazve naye. Zvikanzi akaenda naye kuimba tsvene yaMwari, akati kuguta dzvene raMwari, akasvika akamuti kwira pamusoro pedenga ujambe pasi nekuti kwakanyorwa kuchizika. Ivo vakabva vati kwakataurwa kwakanyorwa futi kuchizii. Wakati Mwari wakataura kuti iwe achakutumira vatumwa wake wagokusimudza nemaoko wake kuti usagumburwe nebwe. Mufunge unotokuparidzira Jesu izvozvo mwanakomana waMwari. Iye nezwi nyoro chete nekuti mweya mutsvene ndiMwari anga akamudzadza. Unotungamirwawo nemweya mutsvene ariye Mwari baba vake, ariye futi Jesu mweya mutsvene. Akati zvakanzi zvakanyorwa zvichinzi usaedze tenzi Mwari wako. Ini apa pandibatawo neniwo ndashamisika kuti shuwa dai Mwari atibatsira tigonewo kuita mwoyo munyoro. Zvinoda mwoyo munyoro izvi, zvinoda kuzviramba izvi, zvinoda tsitsi izvi. Aimbomuona zvaka achiuya achimutera kudaro, haana kumusiya, akabva aenda futi. Akati iwe uri kuzviona zvese izvi zviri pasi akakwira pagomo naye omukwidza pagomo naye wasingamutakuri kumukwidza pagomo aimbotera hande yapo oenda. Mwanakomana waMwari iye zvatisiri kugona isusu. Akasvika pagomo ipapo zvikanzi uri kuzviona. Ndabva ndafunga kumusha kwedu isu kumagomo kwakaigwa vana sekuru vana baba vedu madzishe vanowigwa mubako asi munokwira pamusoro kuti munatidzwa kuti ndimo makaigwa vana teteguru wenyu vana sekuru wenyu madzishomo. Saka kana uripo kune tii kumusha kwedu kwaZindi Inyanga Tea State unobvaona kuti miti yese zvinobva zvakuenza naungoona tuimba semunhu uri mundege tiri pagomo. Mambo Jesu akakwidzwa ipapo nadhiabhurosi.
zvikanzi uri kuona zvese izvo nyika yaseiyo wadikani muri kuiona chiro kuyevedza kwairi kuchiita yesu izvozvi nemaziso kudai nyika inoyevedza wadikani zvekuti unofunga kuti ndatopinda denga kandiri pasi pano ine zvese tikada kuti tiende mushizha mune zvinhu zvekudya tikada kuti tiende kana zvinonakidza mukapinda mumashopu mukaita sei mapfeka kudai unofunga kuti denga ndatopinda kaini zvakaziona mafamu aya ona zvese mhuka ng'ombe dzese zvaina zvese izvozvo izvi nematrakita madhiraivha zvese mambo Jesu akati zvanzi usaedze tenzi Mwari wako akati anzi usaedze tenzi usanamate anzi Mwari wakati iye zvino Jesu akamupindura achiti zvakanyorwa zvichizi usaedze tenzi Mwari wako ndipo pakumwaro pa8 Satani zvaakazonga amunhingirika Jesu akazobva anga agumbukawo ipapo pakarepo akati kwaari ibva iwe Satani ibva kwandiri mweya mutsvene wemutungamirira ipapo kuti uyo akuenderera manjo ibva Satani wadikani zvanzi kudii kana tikataura mweya mutsvene ari Mwari endini ndanakidzwazve nekuti mambo Jesu ndofunga mavhesi dzanga arimo kuti aipiwa aiti zvakanyorwa kunzwi wane maziso wadikani wakakomborerwa werengai bhaibheri werengai muchiita zvarinotaura iyesu muri kuzwa ndichiita zvataura ndinomboerenga pandinenge ndiruda kutaura napo nekuti maziso haachaiti takazviregerera kudhara kumusha taita basa rekungosenza tichingoenda kuchechi chete musi wesondo nesatadhi ruwadzano patava tiri kumarokesheni kuenda mumusi wechina chete kurwadzana ndiko kuti ubate bhaibheri asi shoko iri mambo Jesu ari kutidzidzisa wadikani vana wangu munofanirwa kugara muri mushoko ndiyo zvombo mukaerenga shoko nekurinzwa nekuriita mukataerera mweya mutsvene kutaura kwemweya mutsvene ari Jesu ari Mwari wenyu munokunda hanzi Satani haana kumbozomira akafunga kuti kana aramba zvese zvakanaka kudai uyu akutochizo mwana waMwari chaiwo pakarepo hanzi Satani akabva vatumwa vaMwari ndokuuya vachishandira Jesu nekuti wakaona kuti uyu mwana komana waMwari ndofunga pavakanga vachingoedzwa ivo vakanga vachitevera asi ndichakupa zvese wadikani dai ndirini kana imi chokwadi ndaita iwa Mwari wacho ngaadii ngaagare hake ndingagare nemamuzedzeshuwa ndichirega kugara hangu neupfumi ndichidhiraivha mandege kana ndikada kuita sei asi Jesu akati okay ndakuona Satani ibva mumashure mangu Satani akabva haana kumbozomira tiri kupiwa sipa iroro kana tikagona kuerenga shoko iri tikagona kugara naJesu tikagona kudaidza mweya mutsvene tinawo tikagona kuti mweya mutsvene anoda chete kutaurirwa mweya mutsvene ndaakubuda mweya mutsvene ona zvaita mwana wangu ari Jesu ona zvaita mwana wangu uyu akuda mweya mutsvene Satani ari kumuedza unogona kutaura iwe manzwi iwayo kuti Satani ibva pamwana wangu takapiwa simba vadikani tisazviitise tisazvionese tiitisiwe naJesu tionese naJesu nekuti ndiye Mwari akati ndiri nzira yekuenda kuna Baba saka ndiye taakuona iye zvino hatimuoni asi madziteteguru edu aigara naye tiri kuedzwa vadikani onai zvaita vana wedu vadikani onai zviri kuita nyika vadikani vana wadikangwa waakunwa mutoriro waakupenga waakurwara tiri kutambudzika ndisu
Satani uri kutiedza. Uyai titi Satani ibva mumashure mangu. Asi hatingoiti chete kudaro, tinoita tiine shoko, tiri kugara mushoko. Kana watukwa iwe nemwana uri kupindura mwana kuti mwanangu zvauri kuita izvi hazvibatsiri izvi mwanangu, ita kudai, okupindura rafu. Tanga wafunga, hanzi kurumidza kunzwa, usakurumidza kupindura nehasha. Amai wangu vaindidzidzisa kuti ukatsamwa, ukarova mwana wakatsamwa unouraya mwana, wotanga wafema. Mambo Jesu waitanga kuteerera Mwari kuti ari mweya mutsvene kuti uri kudii Mwari wake. Akati zvakanyorwa kuti kunge uchierenga Bhaibheri. Akanga achinzwa manzwi ababa wake kana kuerenga magwaro. Mugwaro makanyorwa muchiti, wadikani, paunozopindura wambofema, wati ko Bhaibheri akati kudii, mweya mutsvene muri kuti kudii, unopindura zvakanaka. Hanzi mhinduro nyoroka inopedza hasha. Saka paunenge wakudaro, ipapo wonamata mweya mutsvene ari mutungamiriri. Mweya mutsvene mutungamirire, makatipawana sezvipo izvi Mwari, takudzorera kwamuri nezvakanaka. Shamwari yepamwoyo chaiyo, hama yako, mwana wamai wako, wanokupindura zvokuti kaunofunga wachiti hezvo, asi ndakufa. Unozozwa vamwe vachitiwo, ini ndiri mwera shumba chaiyo hazere. Unomboiziya shumba iyo? Kuona timba racho unogunda. Ndiri mwera shoko, ndinoerenga miti yese iyo iyi yamusingagoni kuerenga. Handinzarwa ini. Asi Mambo Jesu ari kutidzidzisa kuti no, calm down. Daidza Mwari, daidza mweya mutsvene, unzwe kuti uri kuti kudii burikidza nekuerenga shoko rake. Paunenge wagumbuka zviya, wagumburwa, ipo pamarayani muchechi medu imomumu, mumachechi mukunamata imomozwa kuti wanani wakubva wazviita savana Mwari. Kana wazvinzwa shamwari usagumbuka. Mambo Jesu akaitwa sei? Kusvika ndizosvika pakumurovera. Wadzidzi waaida chaiwo. Pita akati kudii? Pita akanga ari mudzidzi waiwe achikanga ari padhuze. Wese wadzidzi wacho wana Judhasi wakamutengesa. Asi Pita akazi nerimwe zuva naJesu, iwe Pita iwe, uchandiramba katatu jongwe risati rarira. Pita akati aiwa, handichafa nemi, kana kuri kufa ndofa nemi Jesu. Hanzi akati iye, aiwa, iwe ndikuudza kuti uchandiramba katatu jongwe risati rauya. Kwasvika chitatu Jesu achibvunza akazi, ndati ndinofa nemi, ini handikurambi. Jesu akanga atozviona kudhara, mweya mutsvene uya wanomutungamira ari Mwari akanga atozviona kuti achandiramba. Asi Pita haana kuzviziva. Tinonzwa kuti pavakaenda nevadzidzi vake vatatu, apo Pita anga ari included. Mambo Jesu akuti namatai, Mambo Jesu akuenda akunetswa, akutambudzwa zviya. Zvanzi Pita akanga ari pamoto, ndofunga kwaitonhora. Kukanzi neumwe munhu wamarume uyu unenge shamwari yake yaJesu. Nzaiwa handimuzivi ini. Umwe akauya zvechikazi, uyu aifamba naJesu. Zvikanzi inini aiwa kwete. Hanzi pakazouya mukadzi akati, uyu ndiye chaiye aifamba naJesu, mudzidzi waJesu. Akaramba kechitatu, jongwe rakabva rarira. Hanzi Pita akavhunduka akachema. Hanzi Mambo Jesu haana kumubvunza, aitomuonazve, haana kumubvunza. Akataura nezistoriya kumuti, ndakamboti chii, haana kumuti, dai taatirisu ndoti, ndakambokuudza iwe haudzwi, chiramba kuudzwa akawaniwa nemhasha pamwoyo, taakupopota. Mambo Jesu akanga asingaiti izvozvo, anga asina nguva iyoyo, nekuti anga ari mwana waMwari. Zvanzi akamutarisa nezistoriya ira taidzidziswa nevabereki vedu kuti kana ukapinda mumba uchizi usadye mumba imwe, une ziso rekuti usadye, une ziso rekuti usagare zvakanaka, unobva waziva. Kana kozi buda muno muna vanhu vakuru vakutaura nyaya dzavo, ane ziso irawo, iwe unenge akakudzidzisa Mwari. Mambo Jesu ari kutidzidzisa kunaka vadikani. Mambo Jesu ari kutidzidzisa kuita mwoyo minyoro. Mambo Jesu ari kutidzidzisa kuregerera. Mambo Jesu ari kutidzidzisa kuti Satani unotiedza.
zviri kuuya zvinorema. Satani uri kutiedza, anotifudza nguva yese, asi hanzi ngatigare pashoko. Tirierenge nekudaira nekunzwa, tosuka mwoyo yedu iyi nepfungwa dzedu, nekuti zvose zvinobva pamwoyo zvoenda mupfungwa, miromo yozongotaurawo zvayo, maziso achiona. Mambo Jesu akazosvikira pakufa, mufunge angori mwana waMwari, haana kumbotadza. Asi papaya paakazi akazotora kashamu akarova vadzidzi vari kutengesa, vari kuchija mari mutemberi nekutengesa, ndipo ndakatozwa achiti asi aingobatsira achitirapa. Tikangotadza zviya oti uya hako mwanangu, nyangwe dai wakatadza sei, uya zvitadzo zvako zvakatsvuka seropa, ndinozvigezesa zvikachena semazai echando. Wadikani, uyai tinake. Wadikani, uyai tinzwe mutaura kwemweya mutsvene. Tinawo tisaudzinge mweya mutsvene nekuti nyangwe dai riri denga zvaro apa, uya ndiregereripo. Kana zviti aiwa ngarigare zvaro ozodi. Mambo Jesu nanhasi, nyangwe zvidhakwa zvatinoti zvidhakwa, nyangwe ivo vari kutamata mweya mutsvene wavo vachiuraya vachiita sei, unongozwa kuti Jesu kana zvaoma. Mwari, ngatinamate Mwari mwedu nemusvokati. Tiri kudzidziswa naMambo Jesu, ari kutidzidzisa kuti titeere tsoka dzake. Tinonamata tichidaro, Mwari tinoda kuteera tsoka dzake dzedu. Asi dzimwe nguva ndinobona matawa ndichidaro ndozoti apo pakuroverwa payanga apa handizopakwanisiwoba. Nyangwe dai amanda andini mai Maria wacho, ndaizodini. Inonzwa mwana mudiki Josefa akashingirira nekurota chipo chaanga apiwa mufungi, akatambudzwa akadaro kusvikira azoenda kuna Potifa. Hanzi mukadzi waPotifa akaona mwana uyu akazvirereka achishanda zvakanaka achiita sei, akati mwana uyu kwakutochiwa. Munozivawo mwoyo yechina inongoti na baba nemadzimai akadaro, kwakumuedza. Asi akati no, ndakazi ndinoita zvese namwambo wangu nemurume wenyu, kwete imimi. Akatiza, akasungiswa, akapinda mujeri. Yange riri danho rekuti aende kupi? Kumambo. Akazoita mambo, akazoregerera wakoma wake nzara yauya. Mwari unonge ane zvaanoziva. Hatina kupozwa kuti Josefa ainamata Mwari wake, asi aigona kunamata Mwari wake nekuti zvese izvi zvisingaitiwi kana wakaberekwa naDhiabhurosi, wakaremedzwa naDhiabhurosi, zvisingaitiki. Tinoenda kune mudzimai Hana, makaona zvakaitwa naPemina, asi aipo uyu ainamata manje. Murume wake ari akazoti, nhaiwe kowa uchirega doro riya, uri kuramba uchikunwa doro? Akati kwete tenzi wangu, handisi kunwa doro, ndiri kuchemera Mwari wangu. Uyai tichemere Mwari kunaka wadikani. Nguva ino yakuda kuti vana mai tisunge mukunguru, tigeze mwoyo yedu. Pane rumwe rwiyo runoti tine nzipo mukati memwoyo, Jesu uyai. Haangapindika tiine mafufu arimo, tisina kuregerera, tisina tsitsi, tisina. Tine vamwe vatakatopikira, vange vevarora, vange vevana, vange vevakwasha, vange veva kuti uye handimbofa ndakamuregerera. Iwe ndiwo usiri kuzviregerera. Uyu akatoregererwa naMwari. Pamwe akatozvikanganwa kuti ndinovengiwa naamwene, pamwe akatozvikanganwa ndinovengiwa natete, pamwe akatozvikanganwa kuti mumusha mwandiri muno ndinovengwa. Aiwa, zviregererei, regererai vanokutadzirai, tiite saJesu, nekuti aiziva mweya mutsvene waMwari wake, aiti zvakanyorwa. Wadikani, tiri kukudzirana kuti ngatierenge shoko. Wese warimo mumu, wamwe wakatadza, wakazonunurwa. Tinovaona vakatadza, vakazoregererwa naMwari. Uyai tierenge shoko, tirinzwe nekuriita. Mwari unotiregerera wadikani. Ndiri kuti kudini, ini ndabatikana ini. Kuti
kuti Jesu Satani haana matyira Satani. Ipo paya pamunenge makunzwa kuti shoko rakunaka mufunge iye zvinezvika ndakutosuwa kuti Mwari ndinaye. Uchiti uchinamata pane nguva dzatinoti kana tichinamata zviya sho unonyatsozwa kuti ndikutaura naMwari. Hanzi Satani ipapo ndipo anouya kuti okay iwe Jobho akaedziwa mufunge. Jobho aida Mwari wake, wana wake waida Mwari wavo. Hanzi akanga aine upfumi hwese asi akaedzerwa. Asi ndiri kuti kudii Mwari akazomudzorera nekuti Jobho haana kuzomborasa Mwari wake achiona shamwari dzikaseka zvikaita sei zvikadii mudzimai manje mubatsiri iwe gogo Matatini mubatsiri kwakuti iwe ramba Mwari wako ufe zvako wanyanya kunesa nekuti wayatama pachipera ari kunobva iwe wayaya. Ndiko kuedzera kwangu kwatiri kudaro kuti ndizvo akafunga mumwoyo make nekuti dai akatinamata kuti Mwari akuregerere. Pakamboekitwa nevekudhaisisi kwedu Harare uko wakatomboenda South Africa, Zambia, Malawi wachidaura mukadzi achipukuta murume wakati baba ndiri mwana wenyu kana ndakatadza ndinochema mberi kwenyu baba ndiregere. Aikunoti akatadza rwiyo rwataimba urwu vhesi imwe yadaro kuti Mambo Jesu akafamba pasi pano akaona nhamo dzese akanga ari munhu sesu asi ari mwana waMwari. Tinotadzanei? Tikazvida zvinoita. Tikamunamata Jesu achida hake anotinunura akatigeza mweya weutsinyi iwo uchibva takungogara tiri mweya. Hanzi pane pazvinotinakira, pane pazvinoreruka. Ngatinamate vadikani, tichemere vana vedu sekutaura kwatiri kuita. Kunge taregerera Satani ari kufamba, tisangopopote. Uyai tinamate Mwari. Takasunungura mwoyo yedu, uyai timudaidze. Mweya Mutsvene anongoda kungotaurirwa tinaye ati Jesu. Ndinogara ndichitaura naJohn 14 iyoyo vhesi 15, 16, 17 inoti imimi ndichakukumbirirai Mweya Mutsvene kuna Baba wangu nekuti zvaakaita zvese izvi ari kuona kuti hatisi kunzwa. Uye Mweya Mutsvene ndiye uchagara nemi, uchakudzidzisai, uchakurapai, unofamba nemi, wokutungamirai. Zvikanzi vamwe havauzivi asi imi munonamata munouziva, tinouziva. Tiri kuchema tichipopota. Zvanzi tinototi kana taenda apo tatotangwa manje kwakutoti zvandichaenda kumba ndikamukururira uniform zvangu handizivi. Mumwe muimba achiti kanzi Satani hanzi nditi kuni ndaona mire, nditi paumba pangu ndaona mire, nditi kumba uko ndaona gere, unondishungurudza mazuva ese. Ibva pano iwe Satani, ibva pano iwe Satani. Ngatimubvise. Jesu akati bha, handichakuda. Bvapo, bva mumashure mangu. Akabva, haana kumbomira. Vadikani, ndati tidzidze naMambo Jesu. Ndimambo Jesu asi akasikwa pano pasi ari munhu ane nyama sesu. Madziteteguru edu aitogara nawo, wachidya naye, wachitaura naye, wachinamata naye. Iye zvino isi takasirwa Mweya Mutsvene tinaye. Ndinoti kunodaro kupupura kwangu. NdiJesu Kristu tenzi wedu, ndinozorera nguva kune wandipa. Amen. Amen. Ngatimbobvai pamamuyuti. Tinotenda Bhuku Machatina tete titende.